tungamira uri pedyo Kristu vatewe riva Jesu vaneti vanofara mzimu unodaiza watiwa fambi tewe rekumusha unesuzesengua unoda kubatsira musati siye tegati kufamba imadabudzo rino moyo yedu Baba moyo yedu enozoneta watiwa fambi Yedu mazuwa emabasa apera basi kunozo sara kuyendako udeka kufunga mazita kuti zutanyo wati wafambi nditewe kumbosha. Ndinokukwazisai vana vaMwari mukati menyika ino. Mwari watipa mukana tichiri vapenyu kuti tiwane nguva yekuteerera shoko rake. Tichadzidza shoko raMwari kubva mukati meBhaibheri, shoko dzvene raMwari rinogona kutibatsira mukati menyika ino, mukuremegwa, mukugwadziwa, mukusiyiwa nehama. Tine shoko ratoda kuti tibatsirane kuti Mwari atisimbise tigowana kusimba mukati meupenyu. Tichaverenga vhesi redu kubva kuna Isaiah chapter 49 pavhesi ra15 tichishandisa musoro wenyaya unoti iwo nyika inogona kukukangamwa asi Mwari haakukangamwi. Mufaro wangu pasi rese tenderere kune vose vakateerera shoko iri kuti dai Mwari angatibatsira nokutisimbisa nokutisimudzira mukati mekuremerwa, mukati mekusiyiwa nehama. Dai Mwari angatibatsira kuburikidza neshoko irori. Musoro wedu wenyaya unoti iwo nyika inogona kukukangamwa asi Mwari haakukangamwi. Pavhesi ra15 pana chapter 49 dzaIsaiah panoti, ko mukadzi ungakangamwa mwanakomana waanomwisa akasava netsitsi nomwanakomana wechizvaro chake here? Zvirokwazvo ava vangakangamwa asi ini handikukangamwi. Shoko raMwari riri kutiburitsira pachena mukati meupenyu hwedu. Tine hama dzakawanda dzakatikangamwa, ende izvirokwazvo vanhu vanogona kukangamwa kana tikacherekedza hama dzinodikanwa panguva dzatakafigwa. Kune hama dzakativimbisa kuti vachamira nesu panguva dzokufigwa, patakasigwa vana mukati mekufigwa. Vana baba munini vakativimbisa vakati vachamira nesu vagotikangamwa. Hama dzikativimbisa
kuti mukati mekutambudzika uku tichagona kumira newe. Asi kana tikacherechedza, kune hama dzakawanda dzakativimbisa mukati meupenyu kuti vachazomira nesu panguva dzekutambudzika. Asi kana tichicherechedza, tinoona kuti hama zhinji dzakatikangamwa. Vana baba munini vakativimbisa kuti vachatibetsera kudzidzisa vana, vakainda vakatikangamwa. Vanun'una vedu chaivo, panguva yawakafigwa nomurume, vanasisi vako vakakuvimbisa vakati vachamira newe. Asi chakatijekesera pachena, takazozviona kuti zviro kwazvo kuti munhu anogona kukangamwa. Saka ichokwadi Bhaibheri pavhesi 15 riri kuti zvinogoneka mukadzi unogona kuzvara mwana wake womukangamwa. Izvi zvinoitika izvi kana tikacherechedza mukati menyika. Pane vana vakawanda vanopedzisira vochengetwa muzvipatara vachipuwa mazita namanesi kuchipatara. Vamwe vachinzi ndivana makanaka, vamwe vachinzi ndivana nyasha. Kana mukavhunza kuti ko vana vakazara muno muchipatara vakabvepi, manesi anotsanangura voti vana ava vamwe vakanyurugwa mutoileti, vamwe vakanungwa panjanji chitima chisati chadarika. Zviri pachena kuti vana ava havana kuzvagwa nenjanji, asi kuti kuna mai vakaita pamuviri pavo ndokubva vakangamwa mwana. Saka zvinogoneka mai vanogona kuita mwana vokangamwa. Mastreet kids mazhinji vari kurarama hazvirevi kuti migwagwa ndiyo yakaita pamuviri ikazvara vana, asi kuti vamwe vana vazhinji vakazvagwa namadzimai avo, vamwe vakazondowanikwa navamwe varume vakakangamwa vana vavakanga vazvara. Saka izviro kwazvo Bhaibheri rinotaura chokwadi. Mukadzi unogona kuzvara mwana wake wokangamwa. Asi Mwari ngaavongwe mukati meupenyu hwedu. Kunyange wakazvagwa namai vako vakakukangamwa, Bhaibheri rinotijekesera kuti chero mai vakakukangamwa, Jesu unoti pazasi iye haakukangamwi. Tinoona kusakangamwa kwaJesu nemhaka yei? Nekuti vazhinji vana vakasiyiwa navabereki, vakakanganikwa navabereki, asi Mwari akavatungamira mukati meupenyu hwavo, vakava vana vane njere, vakakura vakaita upenyu hwakanaka. Kutaura kwandiri kuita kudai, kune vana vazhinji vari kuchengeta vabereki vasiri vavo, asi vavo vabereki vakavazvara vakavakangamwa. Mwari ngaavongwe nemhaka yerudo rwake kusingaperi. Unoti chero mai vako vakakukangamwa, ini Jehovha handikukangamwi. Ndiye Mwari uri kutivimbisa munguva ino yatiri kunzwa shoko, kwatakateerera tiriko kwose kumativi mana enyika. Rangarira shoko raMwari hama yangu. Ungadaro usina mbona chiso cha mai vako, ungadaro usina kumboziva kana mutupo wako unoerei. Izvozvo hazvina mhosva. Chero usingazivi mutupo, Mwari uri kuti pamasikati ano, kunyangwe mai vako vakakuzvara vakakukangamwa, kunyangwe baba vako vakaramba mimba yako, Jesu unotivimbisa, unoti chero vabereki vako vakakuramba, ini Jehovha ndiri kudenga handifi ndakakukangamwa. Tinonamata Mwari une hanya wekuti vakanganikwa navanhu, Mwari unotigamuchira. Zvinogoneka mai vanogona kukangamwa vana vavo. Vazhinji vana mai vakambozvara vamwe vana kumwe, ndokubva vasiya vakandowanikwa kumwe. Vana vavakatanga kuzvara vakararama upenyu hunogwadza, asi vana mai vavo varipo vari vapenyu. Vamwe vari kutochengeta vabereki vasiri vavo, nokuvatengera dzimota, nokuvaitira zvose, nekuti mai vavo vakavazvara vakavakangamwa. Mwari ngaavongwe nekuti ndiMwari une hanya usingakangamwi. Zvinogoneka mai vanokangamwa, asi Jehovha unoti handikukangamwi. Kana tikacherechedza
vanoverenga pamusoro pezvekuzvagwa kwemimba vanoti panogwadza mimba yava kuda kundoponewa, mai vanombofa kwe3 seconds vozomuka pavanozopona mwana. Asi sure kwaizvozvo munhu ambogwadziwa nemimba akafa akamuka, unopona mwana worasha mutoileti. Ndiri kuti Mwari ngaavongwe. Hazvinei hama yangu kuti wakasiyiwa rini namai vako. Vamwe madzimai vakatofa vasina kutiudza mutipo yedu. Izvozvo hazvina basa, asi Mwari ngaavongwe nekuti chero mai vako vakakuramba, baba vako vakakuramba ichiri mimba, nanhasi hauzikamwe mutupo. Izvozvo hazvina basa hama yangu. Chakakosha Jehovha unoti ini chero vose vakakukangamwa, Jehovha unoti ini handikukangamwa. Zvinogoneka here kuti kana mai vachikangamwa mwana, ivowo vana vogona kukangamwa vabereki? Jesu pazasi reverse 15 unoti zvirokwazvo ava vose vanogona kukangamwa, asi ini Jehovha handikukangamwi. Zvinogona kana mai vachigona kukangamwa mwana, zvinogona kuti chero mwana unogona kukangamwa vabereki. Ndiri kutaura kudai, mukati menyika ino kuna vabereki vakazvara vana vavo vari vaviri, baba namai, vakazvara vana 12, vakagona kuvachengeta, vose vakaenda kuchikoro, vose vakadzidza, nhasi vari pamabasa, asi vose vari 12 kudaro vakagona kuchengetwa navanhu vaviri, vakavaitira zvose, vakaramba chikoro, vakaramba nokuda kwavo. Asi chinogwadza mukati menyika ino ndechekuti vabereki vanogona kukanganikwavo nevana vavo. Vana zvinogona kuti mwana akangamwe mubereki wake, asi Mwari ngaavongwe. Pazasi unoti zvirokwazvo chero mwana wako akakukangamwa, ini Jehovha ndiri kudenga handikukangamwe. Hazvina mhosva mai, hazvina mhosva baba, chero makazvara vana vakakukangamwai, Jehovha unoti ini ndiri kudenga handikukangamwi. Zvinogwadza kuti vana vari pamabasa vachikora, asi mai vachivata vachiniwa vasina kana jira rokufuka. Ndiri kuti Mwari dai angaitiitire nyasha mukati mekukanganikwa. Kana tikazembera kuna Mwari unoti ini handikukangamwe. Vabereki vazhinji vanorarama vane zvishuviro zvavanoda kuitirwa nevana, asi vana vanokangamwa. Asi Jehovha unoti chero vose vakakukangamwa, ini Jehovha ndiri kudenga handizokukangamwi. Zvinogona vana vanogona kukangamwa vabereki vavo. Shamwari yangu yaitaura neni inoti shamwari yamai vake yakasvika pambana rimwe nezuva ichichema ichieredza musodzi. Unosvika kuna mai vake unoti mai John shamwari, vanoti kochiko shamwari yangu, zvikanzi kuchema kwandiri kuita uku. John wakavuya madeko nemukadzi wake, wakavuya akanditsukisira maziso achipopota nokupopota kukuru. Akati muchiona ndavuya pano musafunga kuti ndafambira rugare. Kwandakafamba uku ndakavudziwa navaprofita kuti imwe ndiwo muri kugwarisa Mwari wangu, mwana wangu. Hamuna kunaka mai imwe, handina kuziva kuti nguva yose iyi kuti muri muroyi wakadai. Vana vanogona kukangamwa vabereki. Kune vazhinji vasingachatsiki pamisha yavabereki vavo vachiti mubereki muroyi. Vana vanogona kukangamwa. Hazvina mhosva mai, chero mukadzi muri muroyi, chero mukadzi makaipa, chero mukadzi munotaurisa, chero mukadzi munonetsa, Jehovha ari kudenga
unoti ini handikukangamwi. Ndi Jehovha unocherechedza, ndi Mwari unonadzerera. Chero vose vakakukangamwa, hazvina mhosva mai makafigwa, hama dzomurume dzakaenda dzikarova, hama dzenyu dzamunozvagwa nadzo dzakaenda dzikarova. Asi Jehovha ngaavongwe, ndiye unoti ndini utiziro hwako. Hakuna umwe unogona kutivimbisa kusakangamwa kuzhe kwaMwari uri kudenga. Nyika inogona kukukangamwa, asi Jehovha hakukangamwi. Ngauve mufaro wako munhu waMwari mukuteerera kwauri kuita shoko. Ngarikubatsire, ngarikusimbise, ngarikukusumudzire. Chero hama dzose dzakakutiza, Jehovha unoti handikukangamwi. Hauvoni chembere dziri kumusha masimbire adzakaita? Ivo variko kumataundi vachidla zvingwa neshuga, iwe uriko kumusha kwauri kune mangwe, uriko kwamadziva zvido, uriko kwajiri, uriko kuzaka kwachinorumba, nekushayiwa kwako, nemurivo usina mafuta. Jehovha unoti ini handikukangamwi. Ndi Mwari une hanya, ndi Mwari unochengeta. Chero uchivata muimba isina inovhinza, Jehovha unoti ini handikukangamwi. Zvinogona munhu unogona kukangamwa, asi Jehovha unoti ini handikukangamwi. Zvinogona here kuti murume akangamwe mukadzi wake? Pazasi panoti zviro kwazvo ava vose vanogona kukangamwa, asi ini Jehovha handikukangamwi. Zvinogoneka hama dzinodikanwa mukati menyika inorema zvakadai. Varipo vana mai vakakanganikwa kare navarume vavo, kana vachirarama vanorarama kunge ichirikadzi, asi varume vavo vari vapenyu. Nemhaka yei? Nekuti shoko raMwari harirevi nhema. Munhu unogona kukangamwa, asi Jehovha unoti handikangamwi. Kuna ana mai vazhinji vavana makore vasiwa navarume. Kana ukapinda mudzimba dzavo ukatarisa mumapikicha, unoona varipo navarume vavo, vamwe vari pamuchato. Wotovhunza kuti mai imwe mune murume, ichokwadi mune murume? Voti ndiye uri papikichapo, apo ndiye waipinda apo, apo ndini naye apo takanga tichifamba apa ndo pataicheka keke. Saka zvikaita sei? Zvonzi murume wangu haasisimo muZimbabwe. Kwauripi? Wakaenda South Africa rini? Muna 99. Saka murume wenyu mupenyu? Vanoti izviro kwazvo varume vanogona kukangamwa, asi Jehovha ngaavongwe, nekuti ndiye woga usingakangamwi. Varume vakatida pamazuva okutanga, asi pakufamba kweupenyu vakazobva vatikangamwa. Hazvina mhosva mai, kana makarambwa nomurume hamuna kurambwa naJesu. Kana makarambwa nehama hamuna kurambwa naJesu. Jesu akatambanudza mavoko, unoti chero murume akakukangamwa, ini Jehovha handikukangamwi. Vakaropafadzwa vachati vakanganikwa nehama, vachati varambwa nehama, vachati varashwa nehama. Vanozembera kuna Jehovha, nekuti ndiye woga usingagoni kutiza munhu mukati meupenyu. Varume vanogona kukangamwa, asi Jehovha unoti handikukangamwi. Wanga uri munamato wangu vateereri, kuti mukati menyika inogwadza zvakadai, hakuna kumwe kwatingagona kutizira. Mukati menyika yazara vanhu vasina hanya navanhu, tigone kutizira kuna Mwari. Kana murume wako akakuramba, hama yangu, tizira kuna Jehovha, nekuti ndiye woga usingakangamwi. Vakadzi vazhinji kana vachitaura munyika ino, pavanoshongana vari vaviri kana vatatu, vanoti dai ndaiziva
dai sure kwaidzokegwa, dai vana vaigona kuminyiwa, ndaiminya ndikadzokera kwedu, nemhaka yechimiro chinenge chiri mukati memuchato, nemhaka yekugwadziwa mukati meupenyu. Hazvina mhosva hama yangu, chero vose vakakukangamwa, chero murume akakukangamwa, Jehovha unoti ini handikukangamwa. Zvinogona here kuti kana murume achikangamwa mudzimai wake, ko ivo mai zvinogona here kuti vanogona kukangamwa murume? Jesu wati pazasi, zvirokwazvo ava vose vanokangamwa. Zvinogona kuti mukadzi akangamwe murume wake. Zvinobonekwa nezviito, zvinobonekwa namararamiro, zvinobonekwa namatauriro kuti mai ava vakangamwa murume wavo. Kana vachirarama mukati meupenyu hwavo, havagutsikani nemurume wavo wemumba. Vanoti gumbo pashe, gumbo mumba. Zvoratidza pachena kuti mai vakangamwa murume wavo. Zvinoitika, mukadzi unogona kukangamwa murume wake, asi Mwari ngaavongwe uri kuti chero mudzimai wako akakukangamwa. Vazhinji vakaenda South Africa vakasiya vakadzi kuZimbabwe, vamwe vakaenda kuChina vakasiya vakadzi South Africa, vamwe vakaenda South Africa vakasiya vakadzi kuBotswana. Vakati vaparadzana navo, ndobva vasvika kunzvimbo dzavakanga vagere, ndobva vanotanga dzimwe mhuri. Kutanga kwavakaita dzimwe mhuri zviri pachena kuti vakanga vakangamwa. Asi Mwari ngaavongwe, kune vazhinji vane misodzi pamatama, vanoti pavanovata vanofuma mapilo akanyorova nemisodzi, vachichema nemhaka yekukanganikwa. Asi shoko rinoti mukati meBhaibheri, chero vose vakakukangamwa, ini Jehovha handikukangamwa. Regai timuvange Jehovha une hanya navanhu vose. NdiMwari woga usingakangamwi vanhu. Mukati mekurarama kwatiri kuita, vanhu vanokangamwa, asi Jehovha unoti ini handikangamwi. Zvinogona, munhu unogona kukangamwa, unogona kuwanikwa zvakanaka, ugopinda mukati memhuri nemurume wako muchiwirirana, asi paunongozogara gore usina kubata pamuviri, ndo paunoona kuti vanhu vose havachina kana hanya newe. Kukanganikwa kunovapo, kumukirana kunoitika. Wakanganikwa nehama, kana murume wako unogona kukangamwa, kana vamwene vanogona kusaita hanya newe, kana vana vatete vanokumukira. Hazvina mhosva hama yangu, wava namakore wakatarisira mwana, asi kunonoka kuva nemwana hazvirevi kuti Jehovha wakundikana. Chero vose vakakuramba, chero vose vakakutaura, chero vose vakawana nyaya pamusoro pako, wakarambwa nomurume uchinzi hauzvari, vamwene vakataura mashoko anogwadza, vakati mwana wangu wakarovora ngavi, munhu usingazvari. Hazvina mhosva hama yangu, wakarambwa kwawakarovogwa, asi Jehovha unoti ini handikukangamwa. Tinonamata Mwari une hanya. Kune vana vazhinji vari kushuva kuona zviso zvavabereki vavo, asi havazvizivi. Kune vana vazhinji vari kushuva kuti dai vangaziva kuti vanoera mutupo upi, asi kusvika pari zvino mwana wakatorovora wava nemukadzi, mutupo wake chaiwo haauzivi, nokuti baba vake vakamuramba. Kune vazhinji vari kushuva kuti dai vakagara nevarume vavo mukati medzimba, asi nemhaka yenyika ino inorema, varume vakatama vakandogara kune dzimwe dzimba. Zvino shoko roti chero vose vakakukangamwa, ini Jehovha handikukangamwi. Regai tivonge Jesu nemhaka yomuchinjikwa. Ndiye unogona kuunganidza vamwe vose. Vadzingwa kumabasa unogamuchira, varambwa navarume unogamuchira, vanogwara unogamuchira. Jesu unoti chero vose vakakukangamwa, ini Jehovha
handikukangamwe. Wanga uri munamato wangu vateereri kuti mukati menyika yekuremegwa zvakadai vakaropafadzwa vachaita Jehovha utiziro hwavo, nekuti kana tikaenda ikoko Jehovha unotigamuchira. Pana mapisarema 27 pavhesi 10 panoti baba vangu namai vangu vakandirasha asi Jehovha uchandigamuchira. Mwari ngaavongwe nemhaka yenyasha dzake dzichagara nokusingaperi. Unoti chero baba vako vakakuramba, chero mai vako vakakuramba, Jesu unoti ini ndoga ndichakugamuchira. Hazvina mhosva hama yangu, chero baba vako vakakuramba, Jehovha unoti ndichakugamuchira. Chero mai vako vakakutiza vakandogara noumwe murume, Jehovha unoti ndinokugamuchira. Chero murume wako akakutiza akanotanga imwe mhuri, Jehovha unoti uya kwandiri ndichakugamuchira. Chero mukadzi wako akakutiza akandogara navamwe varume, Jehovha unoti hazvina mhosva, nekuti pawakagara ndo pakatiza mukadzi waingokuda uchine mari, asi pawakagara akatiza hazvina mhosva. Chero mukadzi wako akanga achingori mukadzi wechigwama chemari, takazozvivona nekuti pawakagara wakakutisa. Jehovha woti chero zvakadaro ini Jehovha ndinokugamuchira. Paunodzingwa kubasa nemhaka yokugwara, asi Jehovha unoti ini ndinokugamuchira. Baba vangu namai vangu vakandirasha, asi Jehovha uchandigamuchira. Wanga uri munamato wangu vateereri, chii chiri kukuchemedza? Wakakanganikwa nani? Wakakanganikwa nomurume here? Wakakanganikwa nomukadzi here? Wakakanganikwa here namai vako? Baba vako vakakuramba here kubva uchiri mimba? Wadzingwa here kubasa? Ndiri kuti vamwene here havana hanya newe, vakati hatidi muroora usina kudzidza. Zvafamba sei kuti mushango azowanikwa kuno kumandevere? Izvozvo hazvina mhosva hama yangu. Dzoka pana Mwari, zemberana naJesu. Unoti chero vose ava vakakuramba, ini Jehovha ndichakugamuchira. Wanga uri munamato wangu vateereri, panguva dzino pauri kuhwa shoko, dzoka kuna Mwari. Usatiza Mwari nemhaka yavanhu. Zvinofanira kudaro kuti vanhu vakurambe, nekuti vhesi rakanyogwa kuti mai vanogona kukangamwa, chero baba vanokangamwa, chero vamwene vanokangamwa, chero mukadzi unokangamwa. Jehovha woga ndiye usingagoni kukangamwa vanhu. Dzaingova nyambo musi wawakafigwa vachiti tichamira newe tichakubatsira, asi wakazozvivona kubva zvakafa mai vako, vanasisi vako vakati tichamira newe. Iye zvino kwakwara makore 2 hakuna kana munun'una wamai vako wakafona, hakuna kana sisi vamai vako kubva zvawakafigwa vakatsika kana kudzoka kuzokuonai sevana. Hazvina mhosva vanangu. Jehovha unoti chero makafigwa, Jehovha unoti ndinokugamuchirai. Kana uri munamato wako munhu waMwari mukuteerera, simudzira mwoyo wako kuna Jesu. Mwari akukomborere, Mwari akuitire zvakanaka. Pauchararama upenyu hwako huchiinda mberi, rega kuzembera pavanhu, usatarisa kuvanhu. Isa upenyu hwako mumavoko aJesu, nekuti ndiye oga usingakukangamwi. Mwari akukomborerei, Mwari akuitirei zvakanaka. Uku kunamata kwangu nekusingaperi. Amen. Panguva yakaoma yeupenyu, pazvakaoma mukati mekurarama, tiri kurarama apo misodzi ndo nhaka yedu. Tiri kurarama apo upenyu hwagwamba, upenyu hwaoma. Muimbi nomunamata anotiye musandipfuurewo tenzi. Kana marangarira nherera dzokwedu, kana marangarira chirikadzi dzokwedu, neni musandisiyawo. Tenzi ndiwirewo urombo. Kana mandiwirawo urombo, ndirangarire iwo. Kana modaidza vamwe, woverengwa pakati pavatsvene. Kana modaidza vamwe, woverengwa pane vane chipiriso chinonhuhwira. Tenzi musandisiyewo. Tarirai upenyu hwakuruzwa, hwaipa, hwosemesa. Ndotsvaka kuwira mukati meruoko rwenyu. Tarirai pane mabvi angu,
tarirai urombo hwangu, tarirai utera hwangu. Ndimi Mwari, hakuna mumwe. Muimbe anoti iye ndimi moga, hakuchina mumwe. Inzwaiwo ndochema. Daiwo misodzi yangu ingawira mukati meruoko rwenyu. Paugere ipapo ukuipa kwoupenyu. Taura naMwari wakudenga, muudze. Dai misodzi yangu ingawira mukati mechanza chenyu, nokuti ruoko rwenyu haruvhinzi, haruna angadonhera pasi. Mwari akuhwire urombo sezvaachandiwirawo urombo. Mwari akurangarire, arangarire mhuri yako, arangarire vana vako, arangarire murume wako, arangarire mukwasha wako, arangarire nemuroora wako, chero nevazukuru vako. Zvinochemedza nenziyo dzeusiku, hope dzaramba. Mwari ngaakubatsire, Mwari akuitire kunaka kwake. Inguva yekumutsvaka, inguva yekumunzwa. Zviunganidze mutsoka dzake. Newe neni ngatidzore uso hwedu tinamate Mwari wekudenga. Ishe anoera, imi makava nawo zuro, makanzwa hana pakuchema kwake, mukanzwa chirikadze paJopa. Ndimi Mwari watinodaidza pazuva ranhasi. Imi Mwari makateera tsvimbo yaMozisi pagungwa. Ndimi Mwari akanzwa Pita mukati mejere. Imi Mwari makaona Dhanieri mukati megomba reshumba. Ndimi Mwari makaona Paul naSilasi mukati metorongo. Inzwaiwo tochema, tigwizimbe mukati meropa, tinyikidzwe mukati meropa. Ropa rinonatsa, ropa rinochenura. Kana matichenura, isaiwo upenyu maoko, isaiwo zvokudya patafura, isaiwo kudziya kwomuviri. Tiwirei urombo, tigamuchirei. Towira muruoko rwenyu, ruoko ruzere nyasha, muzita raJesu rinorapa, rinonyaradza. Amen. Musandi